Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Tirikusangana paZim Newsbeat TV apo patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana. Munoziva imi kuti pano ndipo zvakare patinokupai nyaya dzinoitika kumatare emadzimambo ana Chief Bushu, Chief Dotito, Chief Mutoko, uko kwavanenge vachitonga nyaya dzinoitika munzvimbo yavagere. Uye zvakare tinokupai dzimwe nhau dzinoitika munzvimbo dzakasiyana-siyana idzo dzinoita kuti imi masubscribers kana kuti mafollowers edu mugare muine information yakakwana. Mumasvondo kana kuti mwedzi wapfuura takaenda kumarondera uko kwatakanotaura nagogo kana kuti amai Mhirimo. Uko vakange vachichema-chema nekuda kwedambudziko ririko mukati meupenyu hwavo pamwe nemhuri yavo. Mai Mhirimo ichiri kadzi. Dambudziko ravainaro kutaura kuno vane mwana wavo mwanasikana ari kurwara uye zvakare nemuzukuru wavo ari kurwara. Mukaona vakuru vanoti ukona mbudzi yakuzvarira parovanze hunzi ndiitandirwe imbwa. Vakati aiwa vakomana imboyai kunoku mumbonzwawo chichemo changu, kana ndichinge ndachema kwamuri mondionawo kuti ndingabatsirike sei. Vakataura nyaya yavo, vakataura zvakawanda. Takati regai gogo Mhirimo tione kuti tingazvifambise sei. Mukutaura kwavakaita nyaya yavo vakataura kuti watingati musara pavana kana kuti baba munini vasara mumhuri yemumusha mavo vakange vakaroorwa ndibaba munini Nheva. Asi ukama hwavo nababa munini Nheva vaitiwo hauna unyatsoti twasano zvekuti havagoni kugara vese pasi vagotaurirana. Ndakati aiwa gogo chindisira inini mumaoko angu ndigovatsvaga ndigotaura navo. Vakatoti handifungi kuti ndo zvinoitika. Ndakazotsvaga baba munini Nheva ndokuvawana. Baba munini Nheva ndokutaura navo pafoni ndokutaura navo. Ndakati baba munini mai Mhirimo munovaziva here? Vakati hongu ichokwadi ndinovaziva, ndamai guru vangu. Ko mwana anonzi Terenze munomuziva here? Vakati hongu ndinomuziva, mwanakomana wangu. Ndakati pane nyaya iri pano, nyaya yakamira yakadai. Zvingaite here kuti inini semutorwa ndikubatanidzei imimi namai guru venyu sezvo muri muno muZimbabwe kana kuti muHarare, tigare pasi tione kuti dambudziko riri mukati memhuri menyu rakabva nekupi, riri kuenda kupi uye ringapere sei. Chinangwa chekuti tisangane pazuva ranhasi nagogo Mhirimo pamwe chete nababa munini Nheva ndechekuti titsvage solution kumatambudziko ari mukati memhuri. Mamwe matambudziko haadi mapostori, mamwe matambudziko haadi n'anga, mamwe matambudziko anongoda kuti mugare pasi mutaurirane. Gogo Mhirimo makadi zvenyu? Aiwa ndiri pangu makadi. Aiwa ndiri penini. Baba munini Nheva makadi zvenyu? Ndinosimba makadini kweimi? Handi. Saka kazhinjika pane zita remunhu muupenyu rinogona kupedzera rakuita kunge nickname. Sei imi vanhu vachingokuti baba munini Nheva vasingati baba munini Hunzvi? Ipapo panonesa kuti pindurei kuti sei vachiti baba munini Nheva vasingati baba munini Hunzvi, kuda kushaya ruremekedzo. Aiwa, harinogona kunge ruremekedzo. Inini mudhara wangu akatova achinzi mudhara Sauro. Noti kuti vanhu vasingamuremekedzi, asi vanhu vanenge vangojaira kutaura first name. Ava ndamai guru venyu? Hongu. Handitika. Gogo Mhirimo ndio baba munini Nheva ka? Handitika. Aiwa ndafara. Ndazoona muofisi vaHunzvi. Maane nguva yakareba zvakaita sei musati maonana namai guru venyu? Nguva inenge iripo. Yakatoti wakurei. Yakakura zvakaita sei kana muchirangarira imi? Ndingati kubva 2022 kana ndisingakanganise ndiwo zvandiri kufungira inini. Handiti. Mai Mhirimo nababa munini makapedzera kuonana rini? Iwa ndiwo 2022 pakaroorwa mwanasikana wangu ndobva vadetswa, ndo patakangoonana ipapo. Asi takati atonengoidi. Makama nenguva futi kubva kumashure musingaite sei makakurisa. Imimi gogo Mhirimo ndimunoziva mhuri, ndimakaroorwa mukati memhuri. Ukama hwenyu nababa munini Nheva nekuziva kwenyu pamungati wakakanganisika ndepapi kana muchiri kurangarira? Pakazoita kuti mubva muna kuti hapasisina communication pakati penyu naivo? Tongoti ukama hwangu nabamudika wakutanga nokuva ndichiri kutoroorwa cheko cheko.
ndakarorwa ini ndarorwa ndine mwana mukomana ndine mwana first born yangu ndinenda kumusha taigara naye tiri 3 nemurume wangu ndinenda kumusha zuva randakazodzoka kumba ndikutarisa mudhoropu mangu hamuna kana imbi dzesapasini nevhawo yaangaonekwe nofunga takapedza mwedzi wese asiri kuonekwa saka muno maharare manje kwaifield kwataigara saka nobva vatozopiwawo neumwe munhu zvanzi kuti muone vakomana vapa machipisa unofanira kuenda 4 am shuwa mbume wangu akati first day second day nobva ambva amuwana nobva vaya kumba ndikandati pakatozogara kumba ato paakangoona kuti ndauya iro dero ranazomboya kumba ndokutotanga tomboti ndoutanga wakwazvo. Muri kuti makaenda kumusha makadzoka mukawashaya hembe dzenyu? Ndikaona hembe dzangu dzese dzabviswa mudhoropu dzatengeswa. Kureva kuti dzakatengeswa nababa munini? Ndizvozvo chaizvo nekuti musi wandakangouya akambva anazomboonekwa pamba. Handiti baba munini ishe mukoma vaenda namai guru kumusha imi masara kwaifiridzi aitogara nababa mukoma nemunin'ina iyi mai guru varoorwa vazoenda kumusha pavakadzoka mbatya ndokuti shaiko amai guru kutaura kwavatoa kuti ndo pakabva pangotiratidza kuti amai guru vakanga vasiri welcome. Handisi kugutsikana napo inipa handisi kugutsikana napo ipapo. Papindure vari kunyepa here vari kutaura chokwadi here? Handingati kunyepa handingati chokwadi kana ari macreations kuvaka nyaya kuumbiridza nyaya zvingangodaro ndopandokwanisa kugumira ipapo. Hatisi kuda diplomasi regai ndange chidaiso bamuni Neva naGogo Mirima toda kuti kumhuri yenyu handiti kuvana venyu vamakabereka nevazukuru venyu vagove proud nemi kuti mumhuri medu makanga mine kusawirirana asi vanhu vaviri vakagara pasi vakasolva their differences. Today upenyu hwatiri kurarama kuda kwavo nekuti vakagara pasi vakataurana. Handi mazvinzwa hatisida kuti meeting ino yatiri kuita haisi yekuti tibve tisaonani zviri wese. Kana pandasvika ndazononoka zvangu ndapinda matomo kana musina kumhoresana tinobuda tati tamhoresana. Kana zvakaitika kujeri vanoti yakatambika jeri rinopera handiti. Kana zvakaitika bamuni Neva yanga inguva yacho zvakatoitika zvichida zvimwe zvinhu zvatogona kutoseka nezvazvo kuti wakanga uchiri udiki wakanga uri ujaya izvozvo. Kana makazviita amai guru vanogona kukuregerera asi kana makazviita muchida kuti creation ngatibude pachena toda kusiya a legacy kuvana vedu kuti this is what we did. Isusu takatadzirana takaregerana takukusiyira yapa tichiti zvezvi zvatakaita zvatakatadzirana it's water under the bridge. Ina handisi kuwirirana napo ipapo handisi kuwirirana napo ipapo handisi kuti zvakabva kupi zvinhu zvakadaro izvo. Asi nyaya yati makamboinzwa nyaya yembe ndakainzwa inini ndikatorwa nemukoma inini pamba pakare ipapo chinzi iwe uri kunzi ndiwakadi watora zvinhu izvo ukatengesa iwe ndikati ndakazvitengesera kupi havana kuda kukwanisa kutsanangura macho kuti kunzi wakazvitengesera kupi ndibva zvazongopera zvakadaro hazvina kuzoenderera mberi machiya yacho iyoyo. Handiti alright amai guru pandavabvunza ndovati ndo pakatangira kakusawirirana kangu nababa munini. Imimi pamakatanga kusawirirana namai guru venyu ndipapi? Inini ndakatanga kusawirirana navo hapana pandinenge ndisingawirirani napo inini ini handina munhu wandovenga ini saka handingati handiwirirani neuyu ndisingamuvengi ndozvandokwanisa kutaura nezvazvo. Saka munowirirana kana tichinge tisingataudzani hapana pasina kuwirirana. Good. Alright. Chiri kuita kuti musataudzana namai guru venyu chii? Ndozvandisingatoziva ini ndingatoudzwa inini kunzi chiri kuita kuti tisataudzani ndechakati ndechakati ndozve zvimwe zvacho zvandiri kunzwa izvozvi kutaurwa apa izvo ndasingatozvizivi. But makazomboitawo kana kuti effort yekuti imimi namai guru venyu mutaudzane mangoona kuti amai guru koinda pane pamukati ndakambodai amai guru akandiginwa ndakadai amai guru akandiginwa?
asi pano pane nguva handisiri kutondera kana kuzvisa musoro sezvinhu zvakazvina basa neni handinambogara ndazvisa mundangariro dzangu kusvika parurazi alright zvigendera iso baba Mulindinevha pane here ndinoda kunzwa kubva pasi pemwoyo wenyu amai guru vachinzwa pane here pamunoti 1 2 amai guru makanditadzira asi handina kuwana mukana wokutaura nemi kuti apa manditadzira ndakangozvisiya zvakadaro ya ndinogona kuwana mukana unoenderana nazvo iwoyo pamuri kutondera kuti amai guru makanditadzira apa neapa ndo zvakaita kuti ininiwo semurume ndingosuduruka ndingoti ava vane upenyu hwavo ya ndinogona kutaura ndichidai pakashaya mukoma wangu inini handina kuziva kuti ashaya mashayiro api 1 amai guru vakatorana nemwana wavo waidu mwanasikana vakaenda kunotora mukoma kwaakapararira ari vakandifomera vakati michivindi aikumba uku munogara pamwe chete nevanodi nevanouya kumba ndikaita saizvozvo ndikagadzwa dare inini kumusha nevanhu vekumusha zvikanzi ko iwe waigoenda kunotora munhu uyu sei usina kuuya kuzotora kana mu1 hama yake imwe kuno kumusha ndikati ini ndakatozoudzwa kunzi chienda uku vanhu vatoukuku handizivi kuti akaronga zvinhu izvi ndiani handina kuda kumbozvitaura nezvazvo zvandakangoti zvinhu zvinoitika ndangonyarirawo pavakazonzwa manje kuti ndo mufambiro yazvakaita havana kuzoramba vachiendererawo mberi kwakari kumusha ikoko saka mamwe mashoko futi mamwe acho iwayo mirai ipapo mukombiripo baba Mulindinevha sekutaura kwakaita mbuudza kuti mashaikiro akaita mukoma wangu shoko richisvika kwavari rakasvika as an instruction mukoma wako aparara chiita abcd ndizvo zvamakaita ndodzokera kumashure pahembe payapaya handiti ndakashaya hembe akanga ari 2 nemukoma hembe nobva hembe dzidzi dzapera mudhuro ini chidzoka zuva iroro hanazomboya ndobva azonzi mutsvage muma4 am kana kurohwa karitaura kuti akarohwa anamborohwa kana mupaima muna chapakambotaurwa kana kuita sei kasi nyuma zvangopera zvakadaro mukarohwa kupi makarohwa kupi pamba pakaripa nyaya ikatozidimurwa nomumwe wataigara naye ainzi Timi kwamutoko ndamboona zvakadaro makarohwa murume wangu akangozisiya zvakadaro aitokuziva kuti nini wangu ndozvazviri ndozvari saka muri kuya here kuti mukoma paakanzwa izvi akangonyarara akadaro haana kuenda mberi nekubvunza nyaya iyi haana kubvunza chaakagona kutsvaga munin'ina kuti auye pamba pamba sezvo akanga abva muri kuti imi makaenda kumusha mukadzoka makaona ndisipo here kana ndiripo paka pasina munhu imba iyi yakakiwa kidze ukinura makadziwana uyu kwanditaigara baba mukuru kidze kupinda mumba menyu makadziwana kupi izvo zvinhu kureva kuti kubva kwandakaita kandakasiya ndakiya kureva kuti ndakapa mumwe munhu kiya aiwa imba isu taigara mumba mababa mukuru handichaziva kuti makaminani kana waiti handichaziva taigara imba yababa mukuru inge siri yedu zvimbe taigara baba mukuru kasi tainge tine rumindi mukati maiva nevamuwanhuwo futi here izvo zvevamuwanhu zvese zvazvimbo toda kungoona zvemumba medu neodropi yedu nemurume wangu tiri 3 ngazvingowanikwa zvokuti nyangwe izvo tingabvunza upo watingabvunze kuti ani ndangosikonomba mune mumwe munhu aigaramo here maigara muri 2 maigara musina taigara 3 vaenda kumusha ndobva ndadzoka musiwoyo ndobva ndasikuno ndobva nanembidzese pasina saka kureva kuti kana taigara tiri 3 pamakadzoka imimi makaona dhoo rakashama here kana kuti dhoo rakakiyiwa asi pasina munhu risina kukiyiwa pasina munhu makabvunzani kuti munhu aenda pamba zvinhu zvazvakare zvokuti unongosvikopinda mamako kana une imba yako nemurume wako unogara nespeki asi pamba panogara vanhu ka panobvunzwa onzi ko munhu wandakasiya munomu aripi mungazivawo here kwaane ari ini ndaingoziva kuti muri 2
mati handina kumbogara ndambotsvagwa ini ndaivopo pamba ipapo asaka makazoroerwa nyayembe kunzi iwo uri kunzi ava vari kuti ndashaya zvinhu zvangu muno asi zviri kufungirirwa kunzi iwe ndiwaitora ndokundirovai ndokuzonunurwa natimi aigara tichigara pamba mumwe chete ipapo alright ngatimboisiyai because ine uyo ari kuramba uyo ari kuramba uyo ari kuzvakati uyo ari kuzvakati ngatititi zvinhu zvakaitika 30 years ago kana 40 years ago handei pani yatanga yabva yaendwa navamunini yekuti pakashaya mukoma makavaudza sei vavamunini nebva kuti mukoma wako kuno apara hatina kumbo pakashaya murume wangu aitienda kuSouth Africa handiti akatongoenda asinganzwi zvakanaka ndobva asvika pabed bridge sematauro ndakamboita panenge yekutanga asvika pabed bridge akatadza kuyambuka South Africa ndobva aenda kupi ndobva aenda kuimba yaigara madhiraivha iko achirwara kudaro ndobva ndazofonerwa iri akaenda Friday Saturday Sunday ndofika Saturday usiku ndakazofamba tichienda ndakafonerwa kubasa zvanzi baba warwara uyai kubed bridge ndomaendera ndakaita tichienda kubed bridge tinovaona hatina kutora navo hatina chatakaita navo Sunday manheru totingoti mandi makaenda nemwanasikana nemwana wamusikana sezvo handiri mataurwa nekubasa saka nokubasa ini ndindadeedzwa ndodedzwa mwana wangu ndienda naye unozoti madhezi waikwa kusina mafoni kana masefu handiti akare makaenda nemota yekubasa takatotorwa kumba vatenda nemotikari yekubasa kunoona baba saka iyo mandi yacho ndevakambvaita se ndobva vangoshaya ndobvatangozvishoko ndobva tasvika kumba kuti semunhu unenge wafirwa handifungi kuti ungazive kuti ndakazongoona isi semunhu unenge wafirwa ungazive kuti zvafamba sei kumba ikoko handiti ndobva tangofambira zvese ikoko nevekubasa munozende vangu vakatungamira vachitiudza zvekuti zvese zvekuita vachienda kupi zvese zvekunyaradzo chichi zvese vachigadziridza vachitenga kofini ravo zvese vachitenga tichiuya kuno kwaharai makaenda kubed bridge nevanhu vekubasa kwemurume maudzwa kunzi murume wenyu arwara akazoshaya ndatopo semande wacho mapanzwa kapo baba kuti havana kutorwa nevanhu vekubasa vachinzi murume wenyu ashaya murume akazoshaya ndatopo vatoiko ndaenda kuurwere ndatodedzwa tikatotorwa nemotikari kumba tikasvika kumba ndo zvakaita kuti vaende vese ivo nemwana kuti murume arwara zvakaipisisa pasina kana imwe hawani hama yake murume yawaudza ndizvo kuti kuwaita dambudziko rokuti murwere wakura vakaenda nemwana onaika tisaka kana zvandambotaura paya kuti kwaka usina mafoni handiti kwaka usina mafoni kasina kangu saka kuna baba munini message yakasvika handisi kuzoti yakazosvitswa nani takangosvikawo nababa ndikaona varipo pamba handisi kuti yakasvika pafoni yemukambani mandaiveni nomva ndadaidzwa ndikadayira foni ndirimo mukambani kwandakanga ndichishanda kunzi ndo zvaitika chienda yuko maitaura nani pafoni ndaitaura naivava saka akandiudza ndiani akandiudza ndiani akandiudza kuti ndo zvaitika kundiani ndozvandoda kukumbira kuda kuziva kuti akandiudza kuti ndo zvaitika kundiani pahwiri hwenyu ndakandiri panhamo ndikatozwa kusvika kumba kangokwa saka toti mwana uyu ndiye akataura upi atina kuti mboda saka vanhu vakataura ndevapi kwemakanzwa nani zvese nehanzva dzenyu marita matikaona misi matu kwenga ndiri kutaura ndimi wani kutaura panhare kana pai panhare pafoni varoti makafona foni yekubasa sekuti kamaita kuti ndakwangosa maselfoni saka abva ati kwangosa maselfoni asi inini shoko ndakafonera nemunhu anga ari kubed bridge pafoni yekubasa ndakashedzwa pabasa kunzi uya kufoni yako munhu wandaitaura naye pafoni ari kubed bridge hanzi ndini kuti kana nekubasa kwacho ndaikuziva kana nefoni namba dzacho sekubasa ndaidziziva kana nekumba kwavo chaiko ndokuziva
ndaigara nefoni dzanyini ndozoziva kuti kubasa nekuti ndisingasiye kumba kwemunhu. Mukadaro mune munoda kuitira scam chana. Kana muchitaura kuti nekubasa kwacho hamukuziya. Kangani kamaipfuura nekubasa kwangu imini namukoma ndakuti baba vatofa kare. Ambofura. Ndati kangani. Apa tinambofura nebasa. Ndingakunyeperei. Kuti pabasa pangu pandaishanda chaima musingapazivi. Ndaingoziva kuti unonzi umeiko amene kuno downtown kuma chakuti asanda ndakuti takambosvika tese tichite mukoma wenyu kana paine zvaiti aingoya kuzotorai kana paine aiya kuzokutorai achiya kumba ndifunga kumba makaikangani katatu pakarorwa mwana kuti atonzotora muri kuti mimi baba mune nefu munhu akakufonera ari kuBite Bridge mukataura naye pafoni yekubasa ndamai guru iyi ndiwo zvandiri kutaura asi ivo vari kuramba amai guru muri kuti kuna baba munini pakashaya mukoma wako handisiri ndakafona aiwa ndizviziveni saka akafona ndiani handizvizive saka akafona ndiani handizviziveni kwakafona kumusha ndiani ko imi makazoziya sei kuti nevha adai afonerwa kunzi aziya kuti kunondo zvaitika ndaikuziva handina inga ndikutora ndikatongoona matopamba ndatokumba matokumba kwedu kuwari mupaki ndafembera here kundo zvaitika ndisingazive munhu makafembera kana makaita sei kwakazosvitsa shoko kumusha kuti washaya ndiani akafona kumusha zvakanaka pane kuti vanhu vekwaunzvi vaifanira kuenda kumusha kwenyu kunoridza mhere hazvina kuitwa saizvozvo asi vekumusha kwenyu ndo vakatozoya neshoko kumusha kwaunzvi indai kuno izvi zvakanga zvanga kuchitaurwa manje mudare ndakagadzikwa mudare inini kumusha zvichinzi shoko raifanira kubva kuno kuti chinovaudza kuti ayo makagariswa mudare kumusha rebhuku basi revekwaunzvi remounzvi vari vanani because bhuku rinogona kunzi riri kwatapumani ndiri sabhuku asi mune imi kwatapumanemu mune wekwagonye mune wekwachikove but vanhu vekwasabhuku havandigarisi dare inini ndiri wekwaunzvi sabhuku ndisabhuku kana ndaenda nenyaya yangu kwasabhuku vanondigasi mubvunzo wamaiguru uri kuti kumusha kwaunzvi kwamhirimo akakugadzika idare ndibaba munini nhingi baba nguru nhingi tete nhingi ndovanoda kubvunza ndasabhuku anga ari mukoma wangu ende bhuku redu achinzwa unzvi bhuku redu ndere family harina mutorwa mukati ibhuku rese reui revanhu chete ana mofu naro kuvaigwa kutonga imimi muri kuti wakazviitirei inini manje mudzimai wacho dai vakati ngavauye kumusha titaure nemi mese muti pamwe chete tinzwe kuti zvakafamba sei maienda here dai vakadaro kumusha bamudiki taurai chokwadi toda kunangana nechokwadi maienda here chandotongokuziva saka ndakubvunza kuti makaenda kupi kwamakanogarwa dare kumusha kwese hakusina kana ana babudiki ano vemumba mavo chaima hakusina kana ivo vamwe vandinoziva ini mazuva ndakarorwa ndakagara 2 years kumusha ivo vandakasvikirawo varipo vese vakangatopera kushaya saka ndikushamisika kuti hanzi ndakaenda kumusha ndibva ndagara dare dare iroro foni ndakazongonzwa ini zvakutorwa zvinzi foni pavakatanga kufonera kuzvamatove kuchikoro vachifonerawo kwaunzvi handiti mazuva ayo mafoni akanga ari kuzvikoro akanga sirimo handiti muzvikoro ndo maitiwanikwa mafoni paine meseji tsamba chaidzaiwaya pachikoro dzinotorwa kupi maningi handitika saka ndobva vafonera kupi kwazvamatove kuya kuya ndobva foni yaramba kuita yakanga yakatofa ndobva vafonera kupi uyu munhu akafona nini handisi yangu ndobva vafonera kumusha kwedu dombo remavara ndobva foni yakanga ita se ndobva yadairwa ndopa wakataura wakati mukwasho wenyu aita sei ashayika saka tambofonera kupi kuzvamatove kuti tinzwewo kwaunzvi hapana foni yanga yakafa saka ndo maziri avakatozoita hanzvadzi yangu ini ndokubva nokuti pamushaviri papa ari padhuze apo panofambika ndokubva abva ndobvaenda kwaunzvi kubva anotaura handizivo iko akanotaura ndobva aenda kune munini wamai wavo mainini wavo ndobva anotaura munini wamai wavo vakangororwa padhuze nepadhuze ndobva ndo kwaitofanira kutosvika nokuti vana vacho ndokwaitopinda vaitofanira kutongobva vangoudzwa iyo saka vazovadaro mhanzvadzi yangu yaenda neshoko zvikanzi shoko razosvikirei uku kwenyu kwemukadzi panzi kuti dai rasvikira kuno
handiti kasi mafoni kaya foni kana yafa yakafa hapana zvazingaitwi vaitawo uku ikaitawo tsuro ndobva zvangonaka zvakadaro ndo ipapo ndopandinoona manzwa masvikira akaitawo shoko kwavo yaizvi handizvisiye manje ichandozai ndichekugadzirwa dare kwangu inini ndichibvunzwa ndichitaura zvavaitaura vakuru vakanga variko kumusha kuti vatsanangure kuti shoko rakazova rakadai havana mbogara vataura nezvaizvozvo saka handigoni kuzviramba handigoni kuzvibvuma ndiri mumhepo pazviri handiti but muzoti pane zvandiri kuona zvandingati muri vaviri hamusi dakana kuti zvibude pachena pane nyaya yenyu chaipo pari kuita kuti amai guru nababa mukuru vasawirirana bhozi tira kuti tiwirirana kana pasina hapana asi hamungowirirana asida kutsvaga tumwe zvimwe zvatakuzotaura zvekuzoti mukoma wakazoshaya akaunti hamuna kuudzwa kana kuti maudzirwa wamakaitwa ileta stage maona kuti tajamba inini vaunzvi makanditarisa izvozvo ndine vamwe vanhu vanondifarira kunyatsondifarira chaivo chaivo ndine vamwe vanhu vanondivenga kundivenga kwokundiudza kuti handikufariri kana kutondinyorera kuti Robert handikufariri ukada kumubvunza kuti sei usingandifariri zvimwe zvichida haafariri voice rangu haafariri kamiri kangu haafariri voice rangu zvinowanikwa saka imimi muri two kana musina chinhu chatingaise patable chamakanga makavengerana ngatitaurirani kuti baba ngavabude pachimata babamunini kubva ini pandakangororwa handina kungokufarira ima baba munini muti amai guru kana neniwochi hatina mbopita taklika pachirungu kuti inini amai guru anopita sei hatina mboklika tinoziva kuti hapana nyaya apa kubva muri mukomana mai guru vachiri musikana vachitanga kupinda mumusha imi mukoma muchiri jaya hapana nyaya makakavengerana but hamuna kungoklika chete zvichida mukoma vakatora menembe yamanga musingafariri pamwe vaine tuka menembe imi mutomazoti hamuri kuda chi apapedzera vati aiwa ini ndakuda saka kana pasina wayatiwirirane kwanisike kuitika kuti nditaure mune mukoma kuti ita izvi aigozviteerera yani mukoma wangu ndizviteerera ndichimutaurira inini anokwanisa kuzviteerera handiti saka paipandatsokubvunza kuti pane chinhu here chinobatika chatingaise patable apa kana kuti vana venyu vakateerera papurogiramu vagoziva kuti amai nababa mukuru amai guru nababa munini baba munini amai guru chinhu chavanga vasingawirirane ndichichi chimwe chinhu kushaya kwakaita mukoma wangu ndinogona kupa mubvunzo kuna amai guru wangu ndizvozvo ndomukana wacho kuti havana kubatikanawo here nekushaya kwemumwe wavo 1 ko sei vasina kana kumbotiwo bamudiki ngatimboti iwaruwaru tinzwe kuti chadya mumwe wangu chii asina kuitika zvinhu izvozvo mira ipapo amai guru mibvunzo miri yabva kuna bamunini mumwe wacho zvawo wabvunzawo kuti havana kubatikana here nekushaya kwakaita rufu rwese runobatikana rufu it's a bad experience zvakanyanyisa utoti mubvunzo iwoyoka ndoda kuti muujambi kuti whether makabatikana kuti hamuna kubatikana ndoda kuti mujambe musaupinduri ndoda kuti tiende pane wechitu wavo wekuti vashaya baba mukuru mukoma wavo sei musina kuti baba munini ngatitsvagei chadya mukoma mubvunzo iwoyoka ndoda kuzodzosa futi kwamuri sanogari tsvagai ansa iyi mubvunzo uyu iwo ndo semunhu womurume semunin'ina womurume ndiye aifanira kuuya kuti nemai guru ngatifambei asi havana kuita sekudaro havana baba munini mubvunzo wamabvunza ndowakubvunzai zvakare zviri kunzi imimi semunin'ina makambouyo here kwandiri mukati amai guru ngatifambei titsvage chadya mukoma bodo handina kudaro semunhu aiziva zvinopindurwa futi pamberi zvokuona kuti ndinoparadza nguva yangu yekutaura zvinhu izvi mhinduro ndichiziva handina kuda kuti ndibvunze ndaiziva kuti hazvikwanisike kuna mai guru zvazvingakwanisiki sei manga muchiziva kuti hazvikwanisiki
zviri pachena nokuti pasina communication chaiyo saka hatingazoita communication pane zviizvi. Okay, ndo zvakaita kuti mungoregera ndingosiyana nazvo. handitika at least imimi mapa anza amai guru baba munini vati pamubvunzo wavazvibvunza ivo vakaisa kwamuri mukavadzosera kwavari vari kuti imimi naivo hapana communication saka zvakanga zvakavaomera kuti vautange nyaya yekuti amai guru ngatifambei. Imimi chitipai anza yenyu chakaita kuti musaende kuna baba munini kuti baba munini ngatimbofambai chii? Ini kubvira toti murume wangu ari pamapenyu papasina kana iye munini wacho anga asingawirirani nemukoma wake. Pane mazuva aiti akambouya vanenomutora aitouya waitonomutora wongodzokera saka auya takanga tiri pahoni tichine mawaniro munoziva aiswesvika usogara pamberi famaniwe unogara pamberi kuti munhu anga asina communicate. Mukoma aingoti semunin'ina hapana zvanenge aita munin'ina wangu kasi kana pane chimwe chinhu chinenge achidawo ipapo kasi hapana wedhi aitaura kana chii anongouyiwa ungeto ungogara zvinhu kana pane zviri kurongwa akadaro achienda. Saka ndisingazive kuti waona kuti mukoma ashaya iwe wakutora akachinjwa wouya usikobvunza akabva maiguru zvinhu zvakafamba sezvo havana kumbozvitaura sezvo. Ndibva kuti panga pasina communication ipi communication yakanga iri yeko apa yaidiwa apa yainge iri communication yei yavaida vari kuti even mukoma wavo ari mupenyu imimi naivo masina kukama wakanaka hatina waikana hapana kana aizviziva hapana hatakambotukana nokanda vanga nemunini wake munini wachona ainzi Fobisanga ndaigara navo very two ndiyo taigara zvakanaka tichifara zvakanaka handana kutombo kana zvakasingatomboonekana kuti sei asi ndo maita sei maitwa zvinhu zveujari muchiita sozvo. Saka mukoma akangoona ngoti nofunga nababa mudiki vaifamba kwese kwababa mudiki ndokuziva kubva kwavo kwenyu ndakambokuziva kana vana venyu ndombovaziva ndongozwa kuti imi ndima yaitotora musoro ndine ndine mwana akazoti ndine mwana akazoti ndine chakati hatina zvandinokuziva takambosvika umba wenyu kuti mama ambondiona kuti kana ndizoti unogara papi. Mukoma aingoenda wega achingosikuyotaurawo zvaanenge asikotaurawo ndaona nevhakadai saka toti mhosva yanga iri kumukoma wangu here? Haisi mhosva musha wenyu ini ndiri mutorwa musha wenyu vataura vachitikaruka kutendera sokuti kabehaviour kenyu ndokaita kuti musabatana nemhuri iyi yemukoma wenyu namaiko nemukoma tongoti nemukoma akanga asinga trust ipapo ndinogona kutadza kunzwisisana napo ipapo pakuti pakabehaviour kakureva kuti kahunu kaitiro kako dai kwakanga kuri kwokuti inini nemukoma tanga takamakana kudai haikwanisa kunditsvagira basa ini one asati anditsvagira basa basa randaita inini ndiye akandidzidzisa achisenza paCMD ari maweekends achiuya kumbonditora achinondidzidzisa basa iri kusvikira azonditsvagira pandakanga ndave inini ndiye ainditsvagira. Saka kana muri enemy neenemy chaiyo inonyatsonzi enemy zvinokwanisika kuitika here zvinhu izvi? Havana kuti manga muri vati mai kanga muine kahunika ko asi vaitoita zvavaita nekuti vaiti mwana wamai vangu makatsvagirwa mabasa mangani bambiki makatsvagirwa mabasa mangani muchibuda kasi ainge achingoshingirira chete achitsvaga achishingirira chete akatsvaga munhu ainge achiziyana nevanhu vakawanda. Handina rimwe basa kunze kwairoro ndo basa randakapinzwa iroro. Tiri kuramba zvinhu zvatoziva mamwe kunze kwokutoti basa ravaita vari paCMD vachindidzidzisa basa racho iroro vachibva ipapo vachibva vanditsvagira pandakanga singe ndave ndichibva ndaenda ipapo. Asi manzwa here point yataura namaiguru kuti imama mati enemy neenemy takadhisimisa izvozvo daiwa amaiguru havana kuti imimi nemukoma manga muri enemy neenemy asi vari kuti maitiro enyu kahono kenyu ndokaita kuti nemukoma musavati asi mukoma vaiti handingaregere kubatsira ikanditaura chiti hatingaredzere kubatsira mwana waamai vangu kunyangwe iri nhubu kunyangwe aine musikanzo asi ndinotongomubatsira kuti aite upenyu hwake. Imi muchiri kurangarira vahunzi muchiri mukomana handiti hongu unozakana uchikuraka pane kuti nhasi unogona ukagara pasi unogona kuseka kuti maefilidzi vaindiziva isitainetsa ndo zvakanga zviri behaviour yenyu pamaikuru here mainetsa here mufiwo?
Andinambogara ndanetsa dai kwakuti ndainetsa ndikadai ndine mavanga ekupondwa nevanhu ndozvandoziya uchingoponda uchiwina wega iwewe une wakaita kuma 100 kuma kweso kuchi ari knockout uchingoponda iwewe andinambogara ndapinda muchikwata ichocho chekuti ndiri kuita zvechitsotsi zvekubata kwiyo zvekudizve kuzongoti chitsotsi kana tivhiti kati kuponda tisikura kuti vaitouraya vanhu vachiita se vachitonovigwayo mawedzi atingoita se atingoshandisa ichokwadi pashona pati kuti munechi pamaoko saka tiri kuona kuti panapa chakaita kuti musaenderere mberi kuti musanotsvaga chakadya mukomo imimi vakati hakuna communication namaiguru amaiguru vakati komunin'ina ndiye anofanira kuuya kuzobva magara imi makazombofamba here mega kusina maiguru vekwaunzvi kufamba semhuri kwete handina ndakabatana naye ndichifamba naye makatadza sei uyu mutorwa hapo tomubvisa mudare rekwaunzvi vakagarisai dare rekuti sei wanoridza mhere kwanatezva mukatsanangura padare ipapo sei pasina kuzobuda decision yekuti ngatichifambai semhuri timboona kuti chadya hama yedu chi ndingangoti chimwe chacho ndechekuti vanhu vaitaura ava ndevekumusha vagari vekumusha endaiwo muno saka kubatana kwacho kwekusangana kuti tipanane mupfungwa iyoyo papasina ina handisina chandainacho kana kuti ndiwane mari yebhasi ndinotaura navo ivo hakuna kana akamboisawo pfungwa yacho kuti uri kumbofungawo zvipi plus vamwe vacho ndevekwana maiguru paguru pamba pedu isu paguru saka handifungi kuti paimbobuda mushoko iroro rekuti ngatifambei vanongotiwo hameno imba yacho inodii kana vasina kutitaurira kuti ngatidai isi tinongotarisa asi maona unodiso vatema tinoisa effort pakuda kugara matare asina chaanovaka anongona senge dare rakagarwa rekuti iwewe sei wakafambisa rufu rwemukoma wako zvakadai wakazoenda kwanati zvakadai so usina kutiudza isusu ndio dare ravanokwanisa kugara asi dare rekuti handirire mberi nekutsvaga chauraya hama yedu hapana ndo unoediso vatema amaiguru imimi makazombotsvaga here chakadya murume iwe ndakasvaga ndaifamba chaizvo zvakanaka mukufamba zvinobuda ikoko hamusiri mazvitaura ende zvinobuda ipapo ngatiti zvinogona kubuda pamweya zvinogona kunge pari pamuprofita zvobuda pamuprofita zvinogona kuenda pang'anga zvobuda pari pang'anga shoko rabuda ipapo harisi renyu nekuti vati chakadya murume wenyu ndechakati saka imi mukazoritauraka hamusi kuzonzi ndimi mati iwewe ndiwakadya murume wako asi ndozvakabuda chi mabuda imimi mafamba zvakanzi murume akadyiwa nechi aiwa zvakangonzi murume aurayiwa nehama yake hama yake havana kutaura aurayiwa nehama yake aurayiwa nehama yake handiti mukunzwa mukoma iropanzwa bamuni zvanzi shoko rakabuda kwavakafamba rakanzi murume aurayiwa nehama yake asi havana kuzodudza kuti hama yake ndiniki zvakanaka ipapo uchiudzwa kunzi shoko munhu wako adyiwa nehama yake unotofanira kuda kuziva kuti hama yacho ndeupi nokuti anogona kuzodya inini wacho futi handifungi kuti pangatadze kunzikwa ipapapa kuti kutadza kufunga kuti hama yacho ndeipi ende yakamudyira chikonzero chii achidei vakumudyira varoyi ava havana rizi nekudya anomozi anogoda kuti ungoparara chi varoyi vanofara nekuona kuparara kwomunhu ndima chete pasina chaanowana izvozvo kuuraya munhu ndo pati yake iyo zvakanaka mungakwanisa kundibvunzirawo kuti kusvikana nhasi hazvina kuda kuvabatawo here kuti vazive kuti hama yacho ndeipi uyo mubvunzo uri kubva kuna baba hanzi hamuna kuda here kuda kuzoziva kuti hama yavo ndirobert here kana kuti ndinevha here kana kuti ndiirene here kana kuti ndiyani hanzi hazvina kukusvitsa here palevhel iyo kundisvitsa palevhel iyo zvakandisvitsa zvakanyanya kuti mazive kuti ndanga singatombofungidzire kuti ndizvozvo ndichingoti ndokwayakatanga iri yemba chaizvo nzima
imba iyi munhu ada kutora imba ndofanira tingati ndiri pamba mwana atanga kurwara pakauya musikana pakauya munhu iyo nguva iyo yamadhesi andicharangarira manguva ebhora rakarire mhiri kwemakongoro vanhu vairara kunguva dzapera saka mwana yangu ainge achingoti kwaenda saka vanhu vakapinda ndikasati ane jurawo vanhu vakapinda nepafenzi pakona paka pane ivhu ndobva vanhu vapinda mukati vapinda mukati munhu akatenderera imba katatu ini hanyani ndakandakarara kasi vana vandaigara navo ndovakataura kumama munhingirikiri tete nezuro vakauya kuvaitendera imba ndikati aiwa nezuro hana kutombouya saka zvanzi kwakatendera munhu katatu amino zvaaita hanzi kwakatendera noti kana munhu akanga nekawaya kana akanga nechi achiti kutendera imba yese achirova achiti katatu saka tikati aiwa zvinomboda vatenda pai panhingirikiri pakona pai tikaona zvishopa pakapaine bhutsu dzaka dziripo kuratidza kuti zvishopa pakapinda vanhu vakabuda kechitu kwaka kusina magetsi vaminoziva nguva yese kwaka kusina magetsi vakauya bamudika vauya vabva kumba kwausiku inoziva kuti dzimba dzakabatana ndinotonakuti pamba apa padai vakauya usiku kumamini kuma 7:30 rumba pakapatonejiro nongosingambozoti pane chii chikufamba sei saka vakauya vasvika pagedhi vanonzi vakamira zvokumira zviya mine zvavaita ipapo vadaro nobva vapinda mukati menhingirikirini megedhi meyadhi ndomva vaita kasvika chinguva nobva vabuda panze ndopa vakazopinda kuzoya kumba handiti kuzoya kumba chaiko mumba isa hapana zvataiziva kuzoziva izvo zvakaitika izvozvo takakutomuza kuti mune matambudziko akawanda nemanebha chichi munongosangana kwamasangana masangana kwamasangana zvomba vataurwa zvinhu zvobva zvangotaurika yari kuzvinzwa kandopa akatozaura kuti imi pana bamudiki wenyu vakauya imi vauya vakagara vakadai saka tikabvunza chiti ko murume yari papa ndani saka nziona ndobva kuti ndibamudiki kavanhingirikini hamusikuona kuti ndibamudiki vani vamirimo andi ndobva vaenda zvavo ndofa ndikafamba ndakasingagume kufamba ndafamba shuwa ndakataurwa zvanzi amai pane munhu akaisvo ndakapera mukaona hama dzemurume wenyu dzauya musafuko dzikufambira zvakanaka dzikufambira zvakaipa handiti ipapo kechi3 apa zvakatoitika kumazuva rudoka temi dzekubva vanhu kumabasa dziadziya vakapinda mugedhi taishandisa dho rekukicheni saka mwana futi ataigara naye vakaona dho ravhurwa gedhi ravhurwa saka pakataura chidadai so ndobva vasangana nemukomana wayo ndobva vadzokera mashure ndobva motikari yaita sei ndobva motikari yadhirimiswa yaenda ndopa vakamhanya vachiti ningiriri mama pane motikari munhu apinda motikari kasi amba motikari yadhiraivha adzika ndobva tabuda panze isusu tabuda panze ndobva tatotona angereka kamotikari kebhulusu tikati ndo kakambofamba nabamudiki ende zveshuwa vangu varivo kovaitizei vaingoita zvomukuba zvese saka ndetaura nemunhu chii ndetaura naye munhu akadaro chii ndetaura nemimi zvadaro pane madhezi aiwa mamakazoya makapedzisira kuuya makauya imimi inofa takati tida kuronga zvenyaradzo kana singazivi kana kuti zvekuita sezvo hatongo zvogova nhumbi ndakaiti kwa up and down ndakaiti noti kwafanira benzi ndichienda ndakaenda kwamutoti taida kugova nhumbi tichida kuenda kwavari ndakaenda kuziva kubasa ndienda nobamudiki nhumbi dzikuda kugova endai kuna hanzvadzi paya pane hanzvadzi yachakazoshaya kuchitungisa endai kuna tete kuchitungisa ndienda kuna tete kuchitungisa kuya ndakafambiswa nifunga katatu ndikaona kuti hapana chapo musati maendera mberi ndogona kukanganwa imi panyaya yenyaradzo hamurambogara ipapa ndanapedza ndodzoko ndojamba handiti saka ipapo takagara panze achiri ari masikati ndaitaidya mambere nozoti kudya mambere kudaiso munhu akungouya pamusoro yemukomaropati munhu akungouya kungosikotora mambere andiri kudya inini ndikati bamudiki hazvidaro hamufanire kutora chinhu chandiri kudya inini munofanira kuita sei munofanira kuti maiguru ndipei mambere
ndakakuzai ndikanga ndinotondera muri kubvunza imimi kuti munhu akapedzisira kusvika kumba kwawo kangani apa kavaritaura kuti aiuya mazuva enamo patakaviga mukoma ndichipamukuviga ine handina kuvatapo ndakabva ndabva ndakabva ndaenda kumba kwandaigarai ndakazodzoka futi kuvatapo orara ozoenda kumba kwako mukoma wako cheche chakaita kuti chidaro munoziva pamakataura kuti mimi uyaitiparadze mbatya idzi avo amai Ruth vakati amuparadze mbatya idzi ini ndine dzemunengina wenyaruku akatanga kufa kudhara kana matodaro munototanga kumaparadza dzipi uyo munozviziva kana makanga muripo kani kungozviramba vongotsvaga inonzi defense mechanism amuparadze ndikatoona kuti pano kutoda kutoita zvehoho regai ndisiye zvakadaro zvezvo vari kutaura kuti vakazoenda kwaana hanzvadzi vakazonodi hakuna kumbogara zvakadaro hanzvadzi yakanga isipo panyaya idzodzidzi yaitomirira kutoti nditozotanga ndatozoiudza ndo zvatakudi zvatakuita asi ivo amaiguru vakakudza kuti ngatiparadzei nhumbi dzemukomoyo ipapo tichangobva kumakuwako hatichabva kumakuwa hapana ndivamati chini ndikati ndakutaura namaine navo takuda kuita vachimba vatanga hoho kuti amuparadze maudzwa namaiguru kuti takuparadza nhumbi dzemukomo bva maenda kunoudza amaini aiwazve vaizvinzwa izvozvo vaive vari vese avo vachitaura kudaro vakanga vari vese naamainini mazuvaina mucheche tichangobva kumakuwa achambotaura zvinhu zvakadaro hapana kumbotaurika zvinhu zvakadaro vazoenda panyaradzo pane dzamainzi maiuya kumbakari ndo pari kundinetsa kuti ndarini daizodya manderindapavataura pambani makatouya makatora mbambaira vakabata maoko makatora mambereni pamwe pamwe kuti makauya nekamotake ndike blue maimi nekamotake blue ndakamboita motarini dzekubasa kwavo ndaimbofamba nemotokari yekambani inini dzanasawira vapi kuenda kwakati dzanasawira vapi aionekwa apa vaifananidza ndo zviri kutondinetsa ndiri kutotanga kuzvinzwa ipi pano nauyi saka saka kureva kuti imimi kureva kuti kugara nokugara munhu akadya murume wenyu ndini here kana chete tirege kusoroswera tichitenderera ipapo futi pane nifunga pekutanga mukoma Robert andivataura chitanzi pakashaya mukoma wangu chichichi zvachiratidza ndamboda kuti nditaure kuti saka mukutaura kuti ini ndakauraya mukoma wenyu here ipapo saka mamuchiri kutaura kuti ndizotipa aiwa mamukungotenderera kungodzokerera kunze akaurayiwa nehama hama yacho hamusikuda kuitaura asi makazopedzisira mataura kuti ndakazvinzwa hama yacho makuzotanga kuzotaura maizvizvo nekutaura kuti taizvinzwa kumapostori anditi taizvinzwa maizvinzwawo musha aiwa ndati maifamba ndo mamainzwawo nzi yaurayiwa nehama hama yacho ndini here yaurayiwa nehama hama yacho ndini here ndo pane mubvunzo chete kuvana vemushakabvu muri vangani vapenyu vasara ndini saka ndimika akauraya nekuda kwokuti vese vari kuurayiwa nenavo aiwa asi vamwe vese handizvazivi asi ava ngatiore zvenyaya iri panapa amaiguru vakazodza kuti murume wenyu aurayiwa nehama imi muri kuti kwenyu kufemili masara muri 1 saka zviri pachena kakuti hama yadya munhu saka tingadai takaparara tese aiwa hama yadya yasara kumhuri kwenyu handidhimi muri 1 pakashaya mukoma wenyu mamasara muri wangani tanga 3 nani vanga vachiri kwavo atete vokuchitungisa kuchitungisa vanga vachiriko muripo muri 2 nani futi vanga vasara 2 musikana nemukomane saka 2 boys 1 boy 1 nanetito wacho maprofita kana nganga hadzina kutaura kuti munhu auraya murume kwati mukadzi aiwa vana vakangoti ihama yenyu saka musiri mcheti makacho ihama yemurume pakababa mudiki pamwe ndekwani kasi izvi zvaizoitika zvokuti munhu anouya aitoonekwa kwete munhu avangadvise mapoinini ndindaionekwa munini aionekwa nebha yangu yatasanenika yakaona baba munini vanorara vaitokwidza zvavo moto panze vachitoti kuye munhu ari kungopinda wamba achibuda achipinda zvikanzaiwa ndiba mudiki wacho hamuwazivi here vainga vaka
apa zvakaitika zvamukutaura izvi zvakaitika murume aparara here kana kuti asati atofa saka ndakanga ndichiri kuramba ndichiuya kuzodii ndozvataishayo kuti ko munhu aya nokuti zvakanzi aurayiwa nyama kana dziri shungu dzekuti inini ndini ndakauraya ndakanga ndakuda kutora mumwe futi here zvina unoziva kufunga kwomunhu here unoziva kufunga kwomunhu kweni makafunga kuti kudii muchinzwa mashoko aya ndikangoti ko munhu ari kuuya kuzotsvagei kwadi kuuya sei musina kumbogara mabvunzai muchinzwa nemanebhasi kuti ndeuyu sei musina kumbogara mabvunzai inini zvinoita here izvozvo zvinoita zanei kuita aiwa zvazviita ndichiudzwa kunzi uyu ndiye ari kudai uyo ndorega kumubvunza kuti uri kuzviitirei ko zvambozviita ambotanga ambonuvhudza kuti akuzviita muchivande umbo hwakakwana hwamunonyatsove nahwo imimi hwokuti zvamainzwa izvi huri papi zvanenzwa kuti ndeuyu ari kuita kuti mumwe agerwa kana ari bamudiki anoyanzo nerudo ane rudo ndiye anoti shuwa ndingafambire ndingave ndichikufonere kuti chichichi iwo ndinotofona kuti komaiguru kana kuti chichichi kasi papasina umwe nomwe aigara kwake hamusanzvenga nyaya hamusi kupindura mubvunzo wangu ndati umbowo hwakakwana hwaminahwo nemafungiro enyu ekuudzwa nevaikuudzai kuti ndeuyu munhu aringouya uyu sei zvisina kukubata-batai kuti mundibvunze inini ende sei makagutsikana papi kuti ndiye zvechikwadi aiwa izvo kuti unotongoziva kuti ndizvozvo ungabvunza unoziva sei usina iwe pacho zvakosina handakukubvunza ungabvunze munhu kuti wazodadai ninga kuti ungewa kuti wopara mhosva kakuti wakumundira munhu saka nanhasika mushoko iro munaro ndekuti ndindaiuya kumba zviri pachena pachena pacho ndepekuti kudii ko munhu anenge achiya usiku ko ndikuya masikati muchimuona ndichionekwa uchienda kuite zvokuita zvokubira kuti watoonekwa ndichiuya usiku ototomhanya panze zuva rakanga richatofarika pamoka nemotikari zuva rakanga richangoti motikari iyi ndakaiwana kupi motikari ko vanhu handiti kwamaifamba kwamaishanda kudowntown munenge motikari dzechigadzirwa unongoti kanga tifambei takadii ungoti ngatifambei tingodai zvinamisa motikari yekugadzira unofamba nayo here aiwa tomboti izvo hazvina basa ngatiite zvine basa konikirikini pambambairapo pamambairapo ndikuti tanga kutozvinzwa mashoko yacho ese emandere mupambaira zvese ndokusaka ndakubvunzai futi kechipiri kuti mambovabvunza kuti akasvika kangani kumusha kumba kwenyu vakakutaurai kuti katatu mazvese aya ndarini aiwa patatu murume wangu achiri mupenyu mainopfukana mwana akuroorwa ndo pamaiuya chete hapana rimwe zuva ramakangoti hamuna kumbouya mumega aitoona kutoya ndiaiziva kumba kwenyu otongouya kudzoserai ndozvatora katatu chete kubva pakatanga kurwara mwana ari kumboyo baba munini vanozvizivei anga singamboziziva akatoza kuti iye ndiye mwana wangu iye paitorwa ndo kwaendawo ikoko kumba kwavo waenda kumba kwavo maino tanga waziyana kupi nekuita sei ndiaenda kumba kwavo ndofunga kuti ndichadaro musi waka panati ngatimiseidiyo ndoda kuziva kuti baba munini vakaziva here kuti mwana ari kumba anorwara kuziva waitofanira kuziva noti zvaita zvacho zvaitoratidza kuti mwana hazive muri kuti mwana imimi achirwara aienda yega kuna baba munini aitokuziva handizivi kuti akakuziva sei atomboziva kuti akakuziva sei makaziva sei kuti mwana ari kurwara ende tiri kunzwa kuti maiguru achingoti aingouya ende avazive kuti akazviziva sei mwana akauya kwamuri here akati baba ndiri kurwara imi akazviziva sei kuti mwana ari kurwara akauya nemashoko iwaya akati ndiri kudzimbikana kumba ndikatombogara naye inini svondo mbiri kuti ipapo waubvunze mwana kana wenyu chaiye mungamubvunze kuti iwe waziva sei kuti panodopamba ngopandiri munenge wakutenda fanira kuda mutandanisa ndakabvunza inini mwana kuti maiko vari kuziva here kuti uri kuno akati inandi musarambe maamusipoka pandaibvunza mwana pandaibvunza mwana kuti maiko vari kuziva here kuti uri kuno kwandiri
akati akati zvakanaka kunoramba uchienderera mberi unenge uitafanirwa kuda kutandanisa mwana toita sei ane vamwe vaipinda navo chechi akati bamudiki kune kuri kumbobatsirwawo vamwe vane matambudziko aka ndakatarisana nawo ndikafila leave form in 2 weeks 3 days tikaenda kuchiweshe kwamicho kwaenda ana Mugabe uko tichirara mugomo tichigara mugomo taitogara mugomo imo mune makuva nemwana uyu tisiri tu nevechechi vacho nevamwe vane matambudziko avo takanga tisiri tu zvokuti dai anga ari panapa aitaura kudaro mutaura kuti mutaka kutozvinzwa nhasi kuti baba mnini vakagara nemwana 2 weeks kwavo vachimurapisa nekuba kwavo aikuziva ndikashota kuziva aiwa ndati muri kutanga kuzvinzwa nhasi kuti vakagara naye 2 weeks vachimurapisa ema muna mugara mamusha here kumba imi mwana angangova akangasipongwa ese maita ari kuti mwana aingoti akaenda achidzoka aibhoenda kumusha kwedu chakachidzoka munhu ari kurwara nepfungwa unomubvunza here saka inoda kuramba kuti ndaenda nemwana wekuno komaenda naye pasina mai vake ndemakauya kuti ngatiende nemwana ati ngatiende nofa patikazenda kwamicho kwacho kumachiweshe akanga enga iri holiday asiri kuchikoro aiticha andiaiticha ka taizona mari dzese idzodzo andiaiticha ka saka adaro ndopaka amene makamataurana kupi ndoye kuenda nabamudiki ndinotasei chichi ndwataenda ini haanambotaura chichi haanambotaura kuti kuenda nabamudiki tikatotozoti unozoti kungwara marwaro aita mwana uyu ainge ane kakungwara mukati kana kuti waisanzwisisa handiti saka tasvika patinoenda kuchiweshe takaona vapo vatangoenda kuchiweshe kuya ndibva zvangondotaurwawo zvakataurwawo hapana kana zvatakambonzwisa kana wani mangwana ini ndichiuya ndimakasarere zviya makangoenda makasara ndindakazonzwa kuuya kuno atikamusiya ariko imini makasara handichanisoziva ndiwo vandoziva tauya musi wamakauya wamakapedzisira kuuya 2000 pakarorwa mwana apa makati makusvika papolisi pepe indakasara ndine vamwe vanhu vanga vari mumashure makataura imi mukati panapa ndakambopasungwa nemapurisa ndichinzi uri kuabhusa charity ndikatozonzwa nevakanga varichiita vakanga vari pamberi penyu indi mashure zvikanzi kobamudika vangu vachiti hanzi ndakambovhariwa imomo ndichinzi ndiri kuabhusa charity handizvizivi amuna kudaidzwa here nepolisi handineimi zveirini amuna kudaidzwa nepolisi here kuti imunzi muri kuabhusa mwana ndikati inini handizvizivi ndikatozvinzwireipo anga ari pano musikana uyu zvakatondinetsa makashedzwa nepolisi mimi kuti muri kuabhusa charity vanawo kubva kupi yekupi muri kuti amai guru vakanokumhangarira yekumapurisa kuti akashedza mumwe kumapurisa eKwarere Park ndiani hapana ndinamboziva isi chandoziva ndechekuti ndakazongodaidzwa nemapurisa ndainini eKwarere Park ndovamangouya vakati imi baba muri kunzi muri kuabhusa mwana uyu saka kuda kuti amai guru imi pamakaenda kwamicho makanzwa kuti shoko rekuti baba munini venyu vakambosungwa nemapurisa nekuabhusa charity ndiyo nyaya yacho yakabvaenda kumapurisa kaKwarere Park aiwa hakunatambotaura izvozvo hakuna mbotaura izvozvo kui makazvinzwa kupi izvi zvekuti abhiswa musi wakarorwa mwana wangu vari kuti vakapedzisira kuuya ndo vakatoti vari pamberi havanga vachijabula havo nemari dzavo dzavakanga wanawo dzemuvana wavo handiti ndopa vakanga vachitoti vanga vatodhakwa zvisaya ndopa vakatoti ivo panapa chi ndikatombosungwa ndikavharirwa nekuda kuabhusa ndichinzi ndaabhusa charity saka vanhu vainzwa ndakandina ndakatozonditaurireni zvana singatombozivi ndikati handizvizive kasiva akachitaura pano achitaura vanhu imi hamuna kuvamangarira kumapurisa eKwarere Park aiwa handizviziveni handitombozvizive handinei kundaiziva kuti ari kugarako kana kuti asezva kuti anzi 2 weeks ariko ndaiziva kuti kwakwina mamune adzimai here mamune adzimai mweya wakabata kuti
mwana chiri kumunetsa apa chi hapana kutsanangurwa haifaniki pakubatwa kwemwana pakangonzi toda kurwisana nezviri kuitika pamwana uyu ndomasviko akadii ini handina kuzoendera mberi kuti ndibvunzewo kuti chingava chii. Alright. Tinoda kubata chidzidzisa takabva iko kumwana araiti akanga araiti. Alright. Tinoda chidzibata chidzidzisa chiripo ndechekuti mumwe nemumwe anenge ambotaura zvemumwe kuti iwo zvichida pamwe tiita kanganwa tichazoreflecta takumba kuti bata amai guru pani baba munini wakataura chokwadi. Amai guru baba munini ndichimbotaura navo pafoni vanoti ivo mwana wenyu musikana akaroorwa ka2 makamurodza ka2 kekutanga makatsvaka dzimwe hama dzekwababa akaroorwa mukwasha zvichida ndokuzoudzwa here nevanhu kana kutipirwa kunzi vanhu vavaroora ava havasi baba vemwana ndokuzotsvaka baba munini ndokuziva zora rake chitu. Hapana zvakadaro, hapana zvakadaro, akaroorwa nofunga kare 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 mukwasha akaroora baba vangu akangoroora baba vachiri vapenyu kamwe chete ndo pakatozoroora ipapa pakatozouya apa ndo patakatobva kware pamakavaenda kupi pavakava pairoorwa mwana wacho ndo kechituka kekutanga baba vangu varipo ndo vakarodza murume mwe chete kana murume wairi wani yemurume mumwe chete murume wacho saka baba munini handimuzoti baba vemwana wavachiri vapenyu ndo vakamurodza pavakazonzi murume kwashada kupedzisa pfuma ndopamakazoya saka imishoko rekuti akaroorwa kairi nemurume zinewe nekuti ndakarooresa hamene munhu akaita sababa ipapo makazviona sei ndimamtida umboyo makaona kupi. Ini hazvindi bati hazvina kundibata asi chandakazonzwa manzwiro ndekuti vakwasha vakauya sei kumba kwangu mwanga vasingakuzivi asi vakangouya ndisingazivi kuti akava director kuuya kumba vakati hatikusiyei amai guru atete vemusikana uyu havana kumbotaura here kuti izvo tirikuda mapepa atinonyorerana pasi tiri kumba uku nani hatiri kumba uku tiri kuwarini pake pavakauya kuzotourora vati kunyorerana pasi tiri kutaipa mapepa havana kudaro here nekuti tiri kurwadzo imi hamuna mbogara mataura nemari yekutanga yatakambobvisa asi tiri kunzi hatina kubvisa chinhu vakwasha vaitaurezvo tiri kunzi hatina kubvisa kana chinhu munoziva yakwasha ikai tikada kuti tichipinza yakwashaka yanga isakana nebasa rese ana ndambokubvunza ipaipai mumwe nemumwe ngaataure zviri pamwoyo pake zvinofungidzira kuti sei ukama hwedu usina kunyadzana baba munini tichitaura navo ndo zvimwe zvavakasumudza izvozvo kuti naye Robert zvinoita here kuti mwana wangu oroorwa ndisipo kusvika mukwasha azoudzwa kunzi iwe munhu akauya pawakaroora havasi baba vemwana ndemunhu akanongwa ndokuzovakwasha ndokutsvaga vega baba munini chigumbu china baba munini ichocho chekuti kosei mimi amai guru makamborodza mwana kekutanga saka mungati ngatiisiyei pasina kujeka ipapo. Aiwa pekutanga inge ndataura kuti baba ndo vakarodza pekutanga vakatanga pekutanga mukwasha kwaine $50 ndakuda kutaura zvimwe zvinhu zvisingazoita akwaine $50 ndofunga akapedza minuti saka tiri kungoti amai guru mukwasha akaroora uyu hapana dzimwe hama dzamakashedza dzakaroora ndi baba vemwana kwete baba vekunonga. Aiwa baba chaiwo pakazofawo baba akanga atoyo kare ndo pakazoya baba munini ndo 2002 iyo mugore akapera paseri takutenda kumarondera pakujekerera ndinogona kuti pandijekera handigoni kuparamba napo ainzi baba akanyatsotaura nemuromo wake kuti hatidi kuzoita sezvatakaita ngatinyorerane pasi ndiani ndatete zvaita sei atete vemukwasha zvaita sei ndo vakataura kuti hatidi kudzokorora chitu same silly mistake mushure mekungunzi hatina zvatakabvisa hamene kuti vakanga vanzi nani hamuna zvamakabvisa handizivo iko kuti akanga ataura murume iwo ndiani kuti hazvina kutaurwa ndi hapana kazvavakanga vabvisa kuna baba vemwana kuna baba vemwana kwete baba vekunhonga ipapa handina kupakwanisa kupabvunza
dai makabvunza kati ne proof chaida kuti baba vakatanga kuroorerwa ndi baba vemwana nyakutumbo ko iye akambe ataura kuti muna chamakatibvisira ndiani nyaya yakati rebe andika mukwasha achitanga pananga ndichida handisa kuti tipinde kwakamafambira akaita ndadangoti bhozi baba munini pavakangotora pavakangototi unoziva imwe nyaya yamai guru vangu yakandishamisa kuti mwana vakwasha vakaroora kaviri kekutanga amai guru vakanhonga mumwe munhu akauya akasomira sababa vakwasha hanzi hamiri kuti vakazozviziva saka ndopada kuti pangojeka asauza kuti mukwasha akaroora sei akazo aiwa ipapo ndopada kuti pangojeka nokuti vakapa nhonga kuti aiwa ini amai guru vangu sei tisingawiriranaika mukwasha akaita sei akaroorimi kuti aiwa akaroora mukwasha paakaroora pekutanga akaenda kuna baba ndokuzoshaya papechipiri vakwasha vodzoka ndopa vakazotora baba munini kuti sechinzvimbo chavo kuti vaite sei vadaro hanzi pamakaronga futi nyaradzo hamuna kuudza hama kana baba munini hamuna kuvaudza baba munini ndinofunga vakatozoona kuti pane nyaradzo vachitofamba vachienda kwavaenda ndokuona vanhu vakaungana papo vakati kochichiitika pamusha wangu ndokunzi pane nyaradzo atambita nyaradzo isu amaigotaura chikwadi hamuna kudaidzana nevanhu vechechi heremi ngatirege kudaro mwari ngavatidetsere taurai chokwadi hatinambita nyaradzo nyadzisai satani hamuna here andadonyadziswa kana iko kutaura kudai so hapana mbitwa nyaradzi saka ndikupfeka baba makati mimi maenda kwamaenda ndikuona paine vanhu vechechi ndokuti tieni akuenda baba ndokutonzwa inyaradzo amai guru vari kuti kuungana ikoko haisi nyaradzo shaive chii kwainge iri chechi yemwana yange ichiri chechi yevana hainamata yemwana iyeyo vangoyo kuchechi mapanzo yange iri chechi saka ndikupenga kutaura kuti varari kuti pari kuitwa nyaradzo ndezvekuti ndiri kutozvifungira saka ndingapenge kuti pakaitwa nyaradzo ndisina pakapaine mumwana mese muri kuti ndopenga mese amupenge pasina vana vangu vese yoitwa nyaradzo mazvinzwaka kuti nyaradzo yemukoma wenyu haina kuti ndodzokera kwamuri sei nyaradzo yemukoma wenyu isina kuitwa inorongwa nani ini ndisina chandinacho nokuti nyaradzo inoda finance makaendere kuna maiguru onai paane mazuva tichiona kana kuti muchikristu tinoti kana munhu achinge ashaya papera mazuva akati kutoita nyaradzo inini handina chandinacho tingaite sei vana nekuti vana vane vana vanoenda kubasa makamboita here danho iroro baba munini handina mbokana ndazviita nokuti ndodzokerera futi mumashure muyame kuti moziva ndikange ndichiti ndikuda kutaura chakati kumunhu uyu mhinduro yacho ndichitoiziyana kudhara ndotoona kuti ndi wasting time ndo zvakaita kuti musaenda ndo zvakaita kuti ndisana nazvo iri mhinduro yamakaminende mhinduro ndenge ndatoiziva kudhara mabuda pachena amai guru makamboenderana baba munini kuti ngatite nyaradzo kuti tiite nyaradzo iwo musi wakauya masikati iwoyo ndivaitaida kuti tironge izvozvo pavakatora mambaira yangu ndo musi wakambva wapedzisira havana kuzombouya havana kuzombouya mazviseka kana nemika kuti kutora mambaira chida kutora mandirei saka guva nyaradzo haina kuitwa sekutaura kwemese muri vaviri kunyange zvakapanga paine vanhu vechechi vakazonzi aiwa vanhu vakanga vauya vachinamata kunamata kwaingonamata nyaradzo haina kuitwa guva harisati rarongwa samusha poitwa sei ini ndichiri pano ndanga ndafunga kuti ndisiye ndarova makuva dzangu idzi ndofunga ndakambotaura nevana vana vakati taura naamai muvaudzi havana kundipa mhinduro yakacheka vana amai right ndikaona kuti inani sitate yekutaura kune vavo ndakasumuka ndikaenda kumusha ine ndikanoonana kumusha chaiko hanzvadzi dzavo dzano vakataurawo zvavakataura vakati hazvinetse ende zvamuri kuronga zvimiswe nekuda kwokuti ava havapo
ini ndinogona kunomira samai vanhu vevanavo ndomataura akaitatsana ndikati misano chingovataurirai mhinduro yakanaka yakaipa inobva kune vava chiro manzwa kuti maziya kuti munhu ari kudii hamene kuti vakaita saizvozvo here hauzorambi uchiita follow-up. shoko rakambosvika here kwamuri kuti vaunzvi vauya pano vachiti vakuda kuita magadziro? arinambosvika kana nefinance yacho makazoona kuzoenda kwati mambotaura pekuti ndakandisina finance yekuita sese apa makazoona sei finance yekuenda kumusha handiti yekuenda kumusha mari yacho maisha yekuya kuwarren park makazoona yekuenda kumusha kwangu ini hapana zvandaiziva makamontaura kuti kuda kurowa makamotaura zvakarongwa nani zvinhu zvegore makashaya mari yekuya pawarren park asi makwana mari yekuenda kumusha ndezvamanje manje kai zvokuenda kumusha izvi zvokuti kukurwa zvakuwarren park ndezvamanje manje zvandikutaura. Makaiwana kupi finance yacho? Makaiwana kupi? Ndinoiwana kupi? Saka ndongogara chingori munhu kuti hana kana dhiri raanomboitawo kuti aitewo kana teti muhomwe kana 20 umwe ndobva vangofunga kuenda kwama dzangu musinganduze nini ndokungofunga kuti ndakuenda kwama dzangu musaudze nini chakaita kuti ndidaro ndikafona imi munobva mablock asi kana muchida kufona imi munofona mubva mablock. Ndikambokufonera kuti ndikambokufonera kuti akafona muzukuru kwete kuti inini vakafona ubva vachingopedza kuti oblock pamuda kuzofona bhegi mukasi makablock. Saka ndokutoona kuti handitore time kudaro nezvo zvakaita saka koimuna mablokeri kana mafona mataura vakafona mumusi kuma9 mwana ndiakadaira foni muzukuru wangu zvanzi gogo ari kupi zvanzi gogo avaite sei avapo pandakauya nobvasi kutaura ndobva ndafona kwavari zvikanzi ndichakufonerai pane nyaya ndoda kutaura nemi handiti kuma9 kawo 11 12 ndobva ndafona futi ndikati koba kuti taurai zvamamuchida kutaura zvikanzi ndichakufonerai tatichi 12 tatichi 9 kana 10 12 ndobva ndafonera kuma3 futi ndobva ndavafonera ndikati kuneba mudiki chiko chai chamuda chii chamamuda kutaura zvikanzi ndaida kutaura nenyaya yeterenzi akati terenzi ndida kuti mutigadzirise namama titaurirani handiti zvakanaka ndichakufonerai terenzi akafonera achiti ndoda kuti ndigadzirisane namama kwamuri mukazofonera maiguru nenyaya yekukanganisirana kwavo vanambogara nditaura nezvaizvo isu ndichitaura saka maifona kuna maiguru muchiti chiwa kuti makafona muchiti terenzi akufonerai saka muti hamuna here kumboita foni koiyoyo vekuti terenzi akufonerai achitada kugadzirisana namai vayo nyaya dzavo dzekukanganisirana kwavo ayo muri kuti baba nini vakafona vachitaura izvozvo vakatotaura izvozvo saka zvadaro manje kubva time ndazotora kuma1 iyaiyi handitika ava ipapo ndakazovafonera ipapo vaitengi vaitofamba unoziva kana munhu achifamba ari pafoni unosunzwa kuti munhu ari kufona saka zvadaro ndobva ndangonyararika ona kuti hapana kwazo nofunga kuma9 kuma10 uku ndikatatorarai inini ndinzwe noti ndakandainhingirira yamukontakti mangu ndobva ndaona neva ndakabva ndarega kuidaira kuti kubvira mangu munhu andifonera mana9 akuzoda kunifonera iye zvino wato usiku nguva isanga achitei kubva ndabva ndangobloka imimi maimhirima terenzi akandifonera inini ini zvangu ndinoita ndichirekodha ndinyonyora pasi ndakasiyana nekuzorambirana mufunge zvakanaka akandifonera inini akati imimi ada kugadzirisana nemi amai zvamakatadzirana munoti chii ndinobvuma tinotaurirana zvino havana kuzombotaura vaingofamba ngatibvise baba munini ndati zvababa munini zvaimwe ndikuti mwana wenyu akandifonera akati ona ndanzwa amai zvavataura tese shoko ndakasvitsa kuna baba munini ndazoona kuti harina kusika zvaizvozvo ndiri kuda kuti tigare pasi namai vangu tigadzirisane zvatakatadzira ndakatadzira kana amai ndakavatadzira anoziva zvanita kana imimi kana makatadzirwa nemwana munoziva izvozvo inini ngatiti hamutadziri mwana nekuti handiti mazvo makazvipira here kuti mwana wenyu akauya imimi mugara pasi semagariro atakaita titaura kuti amai ndakakutadzirai pakatiinfact ndimi kuti mwana wangu iwe weterenzi wakanditadzira pakati makazvipira ndakazvipira handitika zvakanyanyisa mukuti ndiri kupanzwa
zvinenge zvakwavari kana zvisingazochinji hapana chinochinja chii isusu toda kuti zvinhu zviende kumberi chinozochinja chii nekuti apa taona kuti vanhu kuramba vachingotaura vachinyeperanaka aiwa ngatinyore pasi kuitira mangwana kuti kana uri waonekwa apo tobva takutora vhidhiyo ani maonekwa akaonekwa kumba hapana umbo zvinoisa kakuona itira vakomana makamera avo babaanditiika shoko harinazosvika asi vamaiguru vatati aino inini ndakazvipira zvimwe chete zvine mimi patakakufonera kuti no ngatisanganei namaiguru tidze kuti chiri kunetsa chii but ndisati kuti tabva panapa kamese muri 2 mukadzokera kumba munofanira kuita sit down and reflect kuti zvandakatadzirana namaiguru vangu kana kuti zvandakatadzirana nababa munini vangu is it worth it kuti ukama hwedu urambe huri pahuri tisingataona handimukuzvona nekuti ndikuona kuti panapa hatisi kuzosvika pakuzi concluda nekuti mumwe nemumwe achine zvaaudzwa mumwe audzwa izvi ari kuzviramba mwaita izvi pamwe anozozviti mafuta kuzoti ndazofunga nyaya ngaitwa namaigurei ndaipfuura naiko ndandakadhakwa musi iyoyo mani ndichipfuura naiko handiti saka handizopati ndaparimemba kana kuti ndazofunga ateredza akaita akandifonera zveshiwa akatiji akataurana ini ndiri munhu wekudhakwa ndofunga chii handiri mukumunyanzwa matauriro andiri kuita because chandiri kuda inini shuviro yangu ndeyekuti imimi muri 2 musiye a legacy of building the family kwete kusiya mbiri baba munini kana kusiya mbiri amaiguru baba munini yekuti ndakanga ndakaoma musoro kana kuti tirenza ati amai vangu havatangiki asi muri amai vakabereka mwana handiti neage comes with wisdom handiti patinenge tichikura tumwe tunhu tumacharacteristics tumwe tunenge tichipera tichizara tichiita sei nekuti pane vazukuru vane shuviro yangu ndeyekuti inini takagara muna February 2025 December 2025 amai Mirimu ndoda kuti muende kuAmerica kunoita Christmas nemuroora wenyu nevazukuru venyu muzandotaura takagara panapa zvakasaitika toda kuzoti Mwari kosei zvatanga taronga paipa yazviitika nekuti Terenzi achauya Terenzi chii chiri kunetsa Terenzi otora divi rake noni zvakadai so amai kana ndakavatadzira zvopera ukama hwenyu nemwana nevazukuru hofambira mberi sekutaura kwandiri kuita kuti mari yepassport ndianofanira kukupai mugoendako kutorai kuairport mugototitumira mapicture mutoti Robert ona wachi vazukuru vangu ndakavabata handiti mazvona kwete kuti zvechokwadi mufe musina kuona vazukuru venyu munofa nechiguru ndine kamwe kamubvunzo mukoma Robert kandoda kuti ndizive kuti ava vangu vachitaura kuti handisina mari handiti kasi vakadzina kumusha kwangu ina vana kundiudza vachinotaura nevanhu vakanotaurira mari yacho nai makaimaiwana kupo mafinances acho amakaenda uko nokudzoka kuno makamaipiwa nani makaiwana makamataura nani kuti muzoenda kumusha makataura nani saka muda kuedza kutaura kuti ina handikwanisi kana kuwana mari semunhu ane asingashandi here kandi baba munini ngatidai so makapiwa here mari nevana vamai Mhirimo kuti endai kumusha kwenyu munoona ava nekuti zvichida amai vari kuramba kugadzira yes or no kana kupiwa mari amunapo hamana Terenzi amunapo hamana Enja amunapo hamana Charity hapana kakupai mari makakiyakiya dzangu dzandinokiyakiya dzangu ini saka chikonzero makaenda kumusha kwende chekuti nekuti naamai guru hapana communication saka maitutsvaga kwokupotera kuti shoko risvike kuna amai guru tinodaro mapanzo kuti handazangozosvitsa iri yega votaurira navari vega unobva ungoziva kuti ndo zviri kurongwa one ivo pari zvimiri vamai guru zvavari pamba zvaita zvakanaka vanofara here kuti zvandikutaura kuti ndinoda kurwa guva rangu remukoma wangu riro ndibvunzirewo kuti muda vanofara here vari kuzvida here kana kuti kwete hanzi munhu kuzvida here kuti guva remushakavu rigadziriswa rinofanira kugadziriswa kasi nofuka takambotaura tichiri kumba kuWarren Park takataura isusu kuti guva rinofanira kurohwa pane kwatakafambawo zvikanzi dai matanga marova muchiri kupi kumba kwamabva saka mwana wangu mukomana iyeye akapenga akadya marasha akadya kutuka mnozi akatuka kuzvituka zvakanyanya kuti muda kuzviitirei saka hanzvadzi yangu ndine paikazotaura zanzi aiwa iwe haufanire kuda kurwisa mai wako kuti vatengesa imba ndivo vakavaka vari 2 nemurume wavo saka vanofanira kuita zvavanenge vaita se zvavanenge vafunga handiti
so vanenge vafunga ndobva yapera yakadaro. Saka takazoshamisika takunzwa zvenyu vakunzi iye ndakatozonifonera futi ari kuAmerica akati mama ndakaenda kuna ningi toda kurova guva rabamdiki vakashayavo saka tachida kutanga tarova rababa tozorova raningi tikati aiwaka ko handiri munhu anenge atanga kufa ndanotanga kurova guva zvichingoenda zvakadaro. Izvozvo zvindakapa bamdiki mari vakaenda kumusha yekuti vaende kumusha apa vari kuramba kuti handida kupiwa mari. Ndakapa bamdiki mari yekuenda kumusha ndakataura yega pafoni zoti dai zvinhu zvesho panenge paine manhingirikiri neanenge dai zvisingatombonetsa zvese vari mungona vari kuramba zvese zvisinei hazvo kuti mari yakabva kunani. Pfungwa yekurova guva ipfungwa yakanaka. Nhasi uno ndomazviza kurova guva zvaita sei? Zvaita sei? Kupika vahunzi nema yamai kongo mese muri tu mune kakufungira panyaya dzeuroyi hongu guva iri vamwe vari kuti rakarohwa pavharwa zvimwe zvinhu izvozvo saka ngarirambe rakaitwa saizvozvo. Muri kuona mubvunzo wabvunzwa namaigore kuti sei mada kuzorova guva nhasi nekuti varafungidza kuti imimi naTerence mabatana kuti mukarova guva munobva matsipika mukoma uyu. Kune kufungidzirwa nemhuri iyi kuti imimi nemwanakomana uyu mabatana kuti murove guva. Kana guva iri marirova kuri nehongu chinenge chiri chiitiko sekurova guva asi kuri kutsipika mudzimu wekuti uyu kuti asazozvirwira. Ndosaka bvunzo waro kuti sei mada kurova guva nhasi ndabva ndati areke ndingopinda munyaya yacho. Vanokufungidzirai kuti nekuti imwe yehama iri kunzi yakadya mushakabvu ndiyo iri kuisa contribution pakuti ngatirove guva. Munyatsodzisa shona ndotaura. Ndosaka vari kuti sei nhasi kurata munhu ada kuendera mberi neprogramu yake kuuraya kwakata. Saka kabva varova guva nobva mavhara mushakabvu. Kopa kumborongwa kwazvakaitwa kubva pakutsvangisisa kuti ngatirovei guva iri aironga ndivanani vari kumba kwavavo airongwa ndiani pamanzi pamairongawo imi kuti guva rida kurohwa maironga nanani? Ndakataura nevana vangu vasikana uitenza akanga takatomunhingirika kare kare tisataure nei zvachose. Anzi aironga nevana vangu vasikana saka vaizvikwanisa kuzviita here pasina kana mumwe hama yemukoma wangu? Nofunga makatombotaurana nevasikana ivo mazuva ivo vakanga vapinda kuvana vasikana saka vana vasikana vakazosvotoka vaona kuti zvavakanga vakutaura zvakava zvatomudondo. Hanzi tipei contributai mari ana sekuru baba vavo nani hanziyo makuva hanzi mabhonzo akuoneka saka tipei mari toda kunovakisa mabhonzo kumusha. Vana vakazogaya vakati yakuchinja statement baba vakuita amene ndakatotama ndikati kone ini ndakarohwa ikoko ndakapedza wangu makore mairi nichimboenda handamboona kana guva raani rekunzi ndana sekuru venyu vakavigwa paroware handiti anovigwa paroware kandi anonzi mabhonzo akuoneka hanzi rapadzika padzika saka musadaro imi ava ndo vakataurira ava ndo vakazozviwithdrawa vaona kuti baba hanzi contributai mari toda kunogadzira pana wandakapotaura naye mese right amaiguru handimuda kuti guva riro baba munomuda kuti guva riro handiti hapana chinhu handichatsozanga kuchishona handi zvinongogona kuita kuti murove kana makuva maviri kana matatu panguva imwe chete hama dzimwe chete zvinoitika handiti zvokuti munogona kunge muri kuronga semhuri kuti panorohwa makuva evamwe baba munini kubva kwarohwa remukoma weyu zvamuri kuronga ndizvozvo chaizvo nokuti chinodiwa kutaura kweukama achitaurira uyu neuyu pahama dzake. Anenge achitaura izvo ndiani? Ane kodzero kutaura izvo ndini. Yes. In fact ane kodzero kutoronga izvo ndini. Ane kodzero kutaura izvo ndini. Saka chikukutadzei kuita izvo chi? Chikutadza kuita izvo. Aiwa, unombotanga wazisa vamwe ka? Haungotanga kuti mukasetsuro uchidei. Tanga wazisa vamwe kuti vanoti kudini. Asi manzwa nyaya yandataura kuti pakurova guva pane kasuspicion kekuti chikonzero chaada kuroverwa guva achina kujeka. Muri kwanzo? Ndiri kutaura zvakanaka chaizvo. Suspicion iyoyo
ingasolvwe sei, hazvikwanisike here kuti toti kwaru 1 tofamba tiri pamwe chete tese. Kana ndichinobatwa ndiri zvinzi ndiwe sekutaurwa kwazviri kuitwa kuti pane ukama wakadai zvinobatwa. 2 hapakwanisike futi kuti paroveke guwa mbasha dzemufi dzisina kuparadzwa. Handizi muchandibvunzirawo kuti dziriko here kana kuti hapana kana chimwe chete chaishandisa here chairi chakudhara. Asi munoziva here kuti sekutaura kwamaita kune vechishona vanonyatsobhilivha muchibaro guva harirohwe musina kufamba. Ndizvo zvandatanga kutaura wani kuti hazvikwanisike here kuita kuti toti waru tiri pamwe chete topuwa kana negwara racho remarovero egwara racho kuti fambisai makadai mushure memwe taziva kuti chakadya uchi. Amai kuti munzwa zvotaura nababa hazviite here kuti tibatane semhuri tifambe tinzwe kuti chakadya muchakapu chii. Ndizvo zvakatonaka izvozvo. Ende plus ndofunga maaudio tine maaudio akawanda steri aitaurani avaitaura kwamuri vachitaura aiwa aizvinzi ndovaine foni yangu vachitaa zvekurova guva izvozvo zvekurova guva zvisiri zvekurova guva iyo zvemakuva yakamabhonzo apachii vachitaura nevana aripo akawanda steri anotoita chokwadi neyo plus pane ninge futi yamakataura kuvana kuti hanzi baba wenyu vanga vaine mwana mukomana zvavanga vaine mwana mukomana mwana mukomana uyu vada kuti mubatane navo handiti akuda kuti mubatanidze saka ndo pavakazoti vasikana zvanzi kasi mwana wachona ndiwavo avari kuti mwana wani avanongori mwana apa mwana apa isati hatimbozova navavo izvo mwana wachona hanzi anga ari mwana wavo vanga kuti toda kuti tibatanidze mwana wemurume wangu inini achinzi mukuru kuna Terenzi kuti mudi ameno kuti ndiandizive makataura imwe makuda kutora zvenyu zvimasanzu enyu kumakuda kuisa masanzu kuno kumba kwavo kutora vana venyu muvaisa pakwemukoma maodhi aripo maodhi aripo ndiani mwana aripo mwana wacho mwana wacho ndomukanobvunze mwana wamuda kutora imukupekera uku kuti anzi mwana wemurume wamaimei ari mwana wangu ini akataura kuti mwana wangu ndiani paaudio akataura kuti mwana wangu akataura kuti mwana wemukoma ndiani akataura kuti mwana wemukoma ndiani akataura mwana wemukoma ndiani saka toda kutanga akashati mwana wemukoma maaudio munawo maaudio ari aitaura na baba asi vari kuti handisiri zvese kana emabhokisi mabhonzo zvese zviripo maaudio aripo titoda kuziva zvakanaka zvokuti pamunozogara semhuri nevanasikana vaitumirwa maaudio acho nemi maaudio achiplayiwa pomba maita se pamwe ndinge ndisipo but munenge muchikodza kuti handisi voisi renyu here nese amaitaura nezvamaitaura nepakarorwa pese muchivhunzwa najetro handiti haana kuzviratidza kuti ari kuitisa audio imaivhunzwa muchitaura zvamunobvunza inenge yajeka handiti zvamakatadzirana zvamuri kufungidzira kuti zvakatadzirwa mumwe nemumwe azvinzwa patira kuti tiende ndepanyaya yeguva vamweni mataura kuti makazvipira kuti pafambwe amai guru vazvipira kuti tifambwe pavabatwa nekuti regai ndidaiso vaviri mimi muneka kufungirana ndiwe uri muroi iwe uri murume urinzwa ndiripanzwisa mukunzwa amai guru imi munotofungira kuti nhevha muroi nhevha atofungidza kuti amai guru vangu chii zvichida makafamba makazvinzwa handingazivi handiti saka takuti kana zviri zvechokwadi kana paine kufungirana ikoko vanhu vacho vari kufungirwa vari 2 baba munini namai guru munogara handiti ini ndiri kuti ndozvipira kuti mese muri 2 nedzimwewo mhuri ndokutorai tokuendesai kuviri kana kutatu kwamusinda kumbobvira mamboenda inini ndiwe ningi wakachena ndiwe ningi wakachena tienda pamwe ndiwe ningi wakachena ndiwe ningi ndakubata zvopera zvakadaro guva roita se zvofamba ndingangotaura muchidimbu vana vaitaura kuti musaone kusawirirana kwese kwataita nemi kudai imi mainzi ndimi makauraya baba vedu
kutaurani inini manje Okay. ndakauraya baba wenyu inini Vainzi vakaudzwa nani? vanovaziva havana kuda kudura manje Vana. Eh. Acha vapo sakati Avapo. atingavabvunza. Ah. Dai varipota vatati wakaudzwa nani kuti Eh. ndakaudzwa namai ndakaudzwa natete tovata zvinoti handitete vanga vachiri vapenyu vamwe baba munini vanga vachiri vapenyu saka chida vari vaviri vavo kana namai vacho ndo vakautaura kuti uyu murume ndiakati handiti pai vambovhunza mubvunzo kuti imba makanzwa kuti ndinge makadi kundibvunza kuimba makazunzwa nevana makadi kundibvunza taionana kupi ko apa makaona Kwamunogara uku. nakupi ko makaona nakupi aiwa kama handi mafoni aya Eh. maitaura mamba mafoni munotaura here kana pafani pacho munoidaira here handi mari iyoyi yamungotaura ndoye kamwe chete ikako makazongo izvozvi ndikada kuvhura pane mamwe andakazosenda akangobhlokwa zvakabve zvakadaro hana kusvika. Hana. Saka even pasina communication panenge kususpectana kasuspicious karipo pakati penyu muri two kuti mumwe nemumwe ane twaakabata zvichidai mimi vahundi muri kuti mai guru ndowakadya mukoma vari kuti mai guru baba munini ndowakadya mukoma muri kuona nyaya yacho but ndoda kuti muzive kuti mukufamba umu kun'anga kana kumaprofita vanogona kupotsa handiti kune vamwe venhema kuti anogona kuona kuti kana kuti anogona kunge akanzwa nyaya obva adaisa kuti ndeuyu aya ndeuyu kana tazofamba ikokoka tinoda kuti tizonyatso tive takasununguka teseka nekubvunza mumwe munhu iyeye kuti kana wati ndini sei wati ndini buritsa umbo kuti kana ndine shaire kuroya riburitse pa hama dzichiona kuti zvichokwadi zvakadai ndokuti nyaya ichepei pambonetsa nekuti pakambe patombobuda mashoko ekunzi hanzi nevha akaenda kuchipinge Hamuna here ndombokuziya kana kuchipinge kwacho ndakambokusvika mumari yacho yekuti ndiende shoko raibuda namai kuna kubva kuna mai guru zvaingobuda zvichinzi ava ndo vari kutaura kudaro but munogona kuti inini ndiri kunzi ndakaenda kuchipinge zvino ndo rimwe shoko riri futi rikunzi rimwe chete riri kunzi mwana uyu akaenda futi kuchipinge mwana wavo uyu anenge achiri chokwadi kana kuti inhema chikunzi akaromba mwana uyu mwana uyu ezvinezvi ari kurwara uyu akaiswa nyoka mudumbu neni naiye shoko irorwa handitaitaura ega mwana musikana uyu vhidhiyo yacho iripo aitaura kuti ndakaiswa nababa munini vakabatana naterence okay vakamere kuchipinge kwavakaenda iripo asi zvinetepika izvi kuchipinga hamuna kuenda kuchipinge ndombokuziya here kana kuchipinge kwacho saka makaenda kupi kuindirei ndichiinda ndichiti ndiri kuenda kupi kunoitei ndikubvunza ona ndira kuti hakubvuma kunyaya idzi dzine chekuita nezveuroi neurombo hazvinyi isu tiri venyama kuzvipedza kuenda unona mazvikokota kana kwatinenge taenda munhu asina kugutsikana kana mwari vakatitendera kana mwe akati inini ndoziva wandakambonzwa ari kubhulawaya tobatana toenda tinonyora pasi maminetsika ga apo tutauya isu semhuri dare redu rakamira sei togara maputaro yoitwa kuitira kuti kakususpectana kenyu kari panapa imi namai guru nababa munini nevana kabve kapera mutangi upenyu hunywa kana iriwo shuviro yenyu asi kana musingadiwo even tiri panapa kana muchiona kuti hazviite kana kuti tisapedze nguva yekuti tifambe tongozvipedza atleast imanzwa zveshuviro zvaamai guru vanzwa zveshuviro zvababa munini tobva tangozvisiya tisine ndotokumbira kune vava kuti vataure nevana vavo kuti toita saizvozvo here vowirirana okay mudhara akabvuma kuti ngatidai hazvinetse vahunzvi handiti mimi amai guru vaita vahunzvi havatauriki navo imi muchiti amai guru havatauriki navo asi nhasi makagara patisira saka imi ndondo hari zvokuzoti kutaura kuvana kana tasei indorisiisa shoko rake hai iwe amai guru navo wavaonaka vati zvakati iwe unoti chii kana kati handidi kana kati ndiri kuda terenzi ndichamufonera terenzi ona unoti chii nazviri kana achidawo ndosati pane mwe mubvunzo yekwaterenzi yasingaito ndibvunze kuna amai vacho kana ndibvunze mimi nekuti iye hapo hatidi kuti timutaurire iye asipo ane zvaakataura ane zvakataura namai
amai pane zvavakataura pamusoro patenenzi pane zvakataura pamusoro pamai ake asi nekuti haapo saka hazviti kuti tipinde mweyayo takangopinda nyaya yenyu muri vaviri asi chandifadza ndechekuti mese muri vaviri mabvuma kuti handei tadaro because chimwe chichaitika mese muri tuka munogona kususpectana pachinhu chamusina contribution because chinhu kazhinji unoziva kuti muupenyu chinhu chinotanga kukuroya pane dzimwe nguva ipfungwa dzako unotanga wadziroya wozoroyiwa nevamwe vanhu asi pasina munhu ari kukuroya asi nekutotanga chati wazviroya wega pachako bhozi nochibvunza kuti inini kana kuti kuti ina handinzaro ini ndiri baba munini vava amaiguru achiti handinganzaro nani nababa munini nekubaba kwenguvaka makutoziva kuti ndifunga ndiyakandiroya handiti mazvona asi chikwani ngachingobuda pachena ine kana chabuda pachena ka it's up to you kufambirana kana usafambirana handiti vanhu vangamanigidza sei kudana asi at least munhu nemunhu anenge akuita sei akuziva chokwadi saka indafara maundri nekubvumawo kuuya kutimudzira sei musangane namaiguru amai mhirimu ndinokutendai nenguva yamazvipa kubva chinoziva kuti mukuchengeta varwere vaviri kutouya kuti anorega ndimbosangana nababa munini kwani nguva refu ende mukaenda futi kumba mukada kuona tumwe tunhu twamuri kuda kutinisa neiso tunhu tunogona twakagadziswa kana kuti nefone call nobaba munini ndakadai imbaba munini kana makatadzira maiguru be men enough papa ipa vena robert vamaiguru rega ndotaura mirai nditaura mapitoa chokwadi ndatiri mukomana paipa ndakura manje but it's now what under the bridge I'm sorry katangira kana yama maiguru futi bamunini ndataka kubloka but because tataura paipa ngatiite sei zvimwe zvandataura ndizvo zvakaitika panguva zvakadai so mazviramba zvenyu pamwara izvi maresi but ngativake redu rebhu redu ramangwana rakanaka inoziva kuti mune vana vawanda musamunga vachiuya mumba kungotaura ndinotoka asi chikuru chenyaya yedu chandanoda kukumbira kuziva kuti ndibvunze kuna maiguru angu ndechekuti pazvinhu zvemukomangu pane chinhu chimwe chetewo here chitsaru chaaishandisa kuitira nokuti kana zvinenge zvazobudirira kuti zvifambe izvi chimwe chete ichocho chikagovewa munogoti chimwe chete seku muri kuti vakagova here kubvunza handina kuti vakagova saka muri kuzotsvaka chimwe chete chitsaru sei imi muchiziva kuti zvinhu zvemuchakamu hazvina kugovewa senguva pane makore zvinogona kungopararika handiti chinhu chingo chiripo chinobatika chandinoziva vachazopindura ndechekuti havachagara wari pari imba vakatengesa shoko noziva kuti rakasvika kwamuri nemasvikira rakada izvozvo vakugara chi kwavakugara uko vakaita se vakapa zvanzi nababa munini pazvinhu zvemushakapu zviripo here zvokuti kana taakuzogova tinoti icho nechocho zviripo asi pane chamuri kuda ndorega zvemukoma wangu ndati pane here chamakatedza kuti icho chitsari icho chine chiri chii handimubvunza wati kubvunzazvandoziva saka ndiri kubvunza hapana chandakateya hapana asi kuda kungoziva sechiramukadzi kana kupuwa teaspoon chaiyo ndizvozvo uye kana iyewo futi anofarawo achiti zvangu zvakaenda kuhama handitika hamba azoti daiona kuti hakuna zvinhu zvakadaro handitika ini zvinhu zvandoziva munhu anga aine mhuri kau zvizhinji zvinoenda kumhuri zvinoendawo zvekuti munhu wese achishanda izvona anoshandira mhuri yake handisu tinoti vanapa vamwe vacho ndinavo vamwe vacho kumba uku vamwe vacho vamwe vacho kazokuka ndatosina mabhesi kemwana musikana mukomana kuseka zvedu kutandira kana parufu panoseketinapa chekuti tigare panapa ava vanhu vane ukama hwakasimba kwete hwekunyeba kwete hwekunyorera mubhuku kana hwakanyorwa imhuri yakasimba chaizvo izvi nezvikasara baba munini vamwe chete baba munini hunji hakuna dare ringaitwe kwahundira vasipo ndosaka muri kuona zvimwe zvese zvakamira ringave benzi ringave chii asi ngativatorei tovaisa apa tovapa chinzvimbo chavo tofamba navo sezvichida chauzongonisa chekuti mukoma aparara saka pasina anonyanyotora reta zvichida kahunukani kababa munini asi sekubvuma kwaita mhuri kuti aiwa pachikaranga pachivanhu zvinonzi kana mada kurova guva kana kugadzira zvemufi munofamba vaviri vazvibvuma shoko rasarira kwavana ndimi munoenda kubasa ndimi mune mari vabereki vazvipira kuti
ngatifambei mari ibude titsvage tigadzirise zvinhu guva remushakabhurirohwe titange humwe upenyu hunyowani. Regai tinzwe kuvana kuti vanoti chii zvekuti rinosvika sei izvo ndondowari shoko rinosvika kwavari. Ndichafonera navo ndikodzoka kune vanhu vaviri ava kuti vana vati zvakati. Tozosangana mune mamwe maprograms.